chingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks. Patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Kumuzinda Hakuna Woko. Chitsauko 3. Chichemo chamunondidi chakaongororwa paunyarikani. Munondidi ainge apangidza chivimbo chake pamhuri yokwagura nokuuya kuzokumbira kurimirwa. Apo Gura nemudzimai wake vakazonyatsoongorora nyaya iyi, vakaona kuti Munondidi yaiva iri nhengo izere yesangano ravo. Saka kumurimira zvaikwanirana nemari yake chete zvaisapedza munda wake. Chaizova chiro chakanaka kwazvo maererano nechechi kuti vabve vamurimira pose apo ainge achida. Urwu rwaizova rubatsiro rukuru kwazvo kushirikadzi iyi navabereki vayo. Pamusana pokuda kurima nesimba kuti amane apedza, Gura akafumira kumunda uku ndokurima ndima yemari yake, ndokuti richitiwo kwidi mudenga iye akabva atiwo kwengu kupedza. Munondidi akafunga kuti munhu achabva ananga kuchirei nemombe dzake, asi akashama kuona dzamiswa iye ndokudaidzwa. Tete, ndati zvino izvo zuva richipo kudai, ndati ndibve ndaita zvangu karubatsiro kangu kuna baba namai vangu zveshiri. Saka ndapapi apo ndingavabayira muforo. Munondidi akafara chaizvo kunzwa izvi. Haana kugona kubvazvuka kuseka, asi akangonyemwerera chete. Izvi zvakatora maziso aGura, asi akamana atarisa rutivi. Ndatenda chaizvo mukoma, Mwari abatsira. Munondidi akataura, pava pasipo. Mungabaya zvenyu ndima iri kuno iyi nhasi. Munondidi akabva atungamira mombe, Gura ochaira. Chengetai akabata badza. Zuva rose rakapera Gura achirima pamunda apa. Kudya kwamasikati vakadyirapo. Nguva zhinji Gura aingoerekana oyeva Munondidi. Kazhinji kwazvo aizvikanda kunze kwepfungwa dzake. Rovira, Gura nomukunda wake vakaisa gejo necheni muchirei ndokuti hutu vakaenda kumba. Baba namai zveshiri vakafara kwazvo kunzwa rubatsiro rwaGura. Izvo ndaimbokuudzazve mwanangu, yezvo midzimu yakombora. Zveshiri mbune akadaro. Munondidi akafarawo zvikuru kwazvo, asi akanetseka nokuti otenda sei Gura uyu. So munhu ainge abatsirwa akafungawo kudzorera kandiro aka, asi pfungwa dzorudzi rworubatsiro rwake dzaitema. Vanhu vanonga vambopedza mazuva vachifamba ava vanonetsa. Nokudaro Munondidi akafunga zvimwe maererano norubatsiro urwu ainge apiwa, asi akaona kuti izvi zvaizotora nguva, zvepamwe hazvaizoitika. Saka akafunga zvokumbondobatsira mai vaSekai kusakura vhiki raitevera. Waiva uri musi womusumbunuko, zuva richingoda kusvevera denga, apo mai vaSekai nemhuri yavo vakasvika pamunda pavo. Vachangotanga kukotama, vakanzwa nochokunzira izwi romunhukadzi. Inga mukange moshanda hamuzonzwi, akadaro Munondidi. Mangwanani kani muroora. Mangwanani tete, mai vaSekai vakadayira mhuri yavo ichichingamidza mumashure mavo. Vapedza kubvunzana upenyu, Munondidi akaudza mai vaSekai nozvokuuya kuzobatsira kwake, kutsiva zvainge zvaitwa naGura. Amai Gura, zvakada kuvati shamisei,
asi vakati zvavo zvakanaka. Dai Gura ainge asina kuenda kujana, pamwe vangadai vakabatsirana kuramba rubatsiro urwu, nokuti vanhu ava vaiona Munondidii seaitambudzika. Vakatanga zvavo kushanda zvitsvene-tsvene. Munondidii aiva munhu aitaura nyaya dzinofadza zvikuru kwazvo. Hapana nguva iyo aimbogara akanyarara, aiva murimi chaiye. Hezvo ushamwari hwakatanga kusinira pakati pavakadzi ava. Dai mai Gura vakaziva zvaiva mupfungwa dzaMunondidii, vaidai vakaramba vari kure vasina kuita ushamwari naye. Dai vakaziva zvekare kuti vaiva varera imbwa nomukaka, vaidai vakaita kuti Munondidii asazosvika pamusha pavo zvakare. Kubvira musi uyu, Munondidii akabva atanga kuswera pamusha apa. Ushamwari hwake nomukadzi waGura hwakabva hwatanga kusimba. Ivo mai vaSekai vaimboendawo kwatete wavo mutsva uyu. Nokudaro usahwira uyu hwakabva hwatanga kukomba sehwehuyo neguyo. Ava vana mai Mundindi vainge vave shure, nokuti mai Gura vainge vonzwanana zvakaipa naMunondidii. Vainge vavatete nomuroora pose pose. Utete hwacho nomuroora pahwainge hwanyuka havana kupaziva. Vamwe vakati ubenzi hwehove kushamwaridzana nechirauro. Uyuwo Munondidii akabva ati, ndatukura, ndowana masvikire semunhu aiva nepfungwa yohunzenza nekare. Mai Sekai vangu, hanzi nditete, vasiri kuziva kuti vari kutambwa agogo. Kanazvo ushamwari uyu hwakabva hwatanga chiriporipocho. Vanhu ava vaifara kana vasangana kunge vasahwira vamakore. Kana mai Sekai vashaya munyu, mafuta, kana vachida chimwe chinhu, wainzwa voti, Sekai, mhanya patete Munondidii apo unondipuhirwawo mafuta. Mwana waiona aienda semhepo achidzoka nechinguvana namafuta. Kana iye Munondidii aitiwo kana paine chaida aiuya kundopuwa namai Sekai. Zviro zvavo vaipana mukuseka-seka zvevakafarukana. Asi mai Gura vaiva nemwoyo muviri. Umwe waiva wokufarira Munondidii, umwe uri wekuti vakafunga upenyu hwake hwekare vaimbofunga twakawanda chaizvo. Iyi imwe pfungwa vainyanya kuiisa parutivi. Kunyangwe zvazvo zvaiita seizvi kuna mai Sekai, Munondidii akaramba akaviga zviito zvake zvokuti mai Sekai hapana chavakafungira. Saka ushamwari hwakaramba huchienderera mberi.